muneka noise kashoma. Tega ndendombo muneka live kashoma. Hi guys. How are you guys? Murisei vanhu vaJehovha. Murisei guys. Murisei vanhu vaMwari murisei. Tiki yo. Akim and Alkin, they're going to make noise. Can you leave this room? Tiki yo. Yo. Tiki yo. Yo, Nyasha, don't you tell you that? Yo. Tiki yo. Yo. Tiki yo. Yeah. Now you. Yo. Tiki yo. Hapana kungonakirwa ndatora namai vangu ndanuka kuenda palive njera namai vangu ndosaka ndiri kufara kudai tiki yo ndanitora namama ndosaka ndanuka kuenda palive. Network yangu iri uchita zvako zvemajokes. Yo, Africa, same banana. Handiti wakuAfrica. Yes, ndakuAfrica. Tiki. Asi problem ndekuti ndiri kuAfrica asi ndichiri kushandisa time. Ye brown is nani? Ndati wakuAfrica. Ndakuvara nehope kwete zvishoma. Tiki. Iyo ukuzoti kumanguva iyi. Ndakuma past 11. Amanaka ina sikuzoti network ndeyangu kana kuti ndemusikana weNamibia. Ndikuziva ndikati haingambosiri Zimbabwe iNamibia chete ndo iri kunetsa network. Muri boy guys, how are you? All right, let's see kuti how far. Yeah, we are connected. Yeah, right. No, there's no shoe there. Guys, noise network yangu ikunet akandurambo manje ndomumute sei Nyasha wachoni guys. Yaita network. Cheryl. Can you hear me? Yes, I can. Yes, can. Nandrukita noise. Tingati kudi. Sorry. We have tofana kutodla hangu. Sorry. Dati. Tofana hambo pai. Tisuda kubatsigwa. Aiwa, ndanduda kutora foni yanga ine uyu yandandiri kushandisa se hotspot. Wi-Fi haina data. So ndandiri kutora foni ndandoshandisa hotspot. Alright. Chimboisa link tione. Ndaisa title. Ndandasuwa my life guys. Ndandasuwa toka ruviri. Ndaisa title yekuti
plus asana energy yekubhabhauka guys. Energy yangu is gone. Ndofana mbota revive. I need energy. Energizer. Kuti ndikwanise kutanga kupfeka madhende. Right now I can't. I'm not even in the mood. Like I feel so tired, I think. Saka ndina simba ini. Ndakaita kunyara. Masikati pepera ndasvumbunurwa kandiriko kwekero. Riwagaza ndandachizopererwa manje ndiriko kwe. Ko nondatsvukira wona manje. Dzoka mba. But anyway, title yedu yakanzi would you tag back, or I think yeku YouTube inogadzira kana panenge pachitypa zvino I think panoita matypo error. Would you tag back your ikufanira kuti your ndoseva sei manje save nditi. What was your reaction when you met him or her? Okay. Number one, I don't know if I'll take back my ex or not. That's number one. Depending which one. Anenge akawanda kama ex wona manje. Awuzizi which one you want to prefer. But I don't know. And also kuti what was I said it too because him guys, but what was your reaction when you met him or her? Obviously for me it's him. But I wanna this other ex wangu. Akamona kwagaza guys uko. Anenge vachingongoroza zvisimbi. What? I was like, oh, ndiwe naichokonyia ndiwe hako. Ndakatoseka guys pandakamuona ex uyu ndaseka, but ex wangu uyu ndazvazvo zvekutungana kwembudzi asi ex wandingatoti ziyu. But manje guys chimirai muzwe the funny part inoitika kana ndikazoenda kwagaza pepe. The fact yekuti vanhu vakabva vazviziva kuti maitotungana zvenyu kwembudzi uko muchiita zvekuita zvemahumbwe, vanhu vanochimufara manje ivo manje. Ndikangosvika pepe vanotoda kunomunokora paanenge ari mupese. Ndakutomuhwira tsitsi because vanhu vanomuwanzira zvisingamboiti. Vanhu vanomunanaira. Saka dzimwe nguva kana ndikatoteroka ndoti ndikasvika ndotobva ndoenda because kana ndingoripo ndozova kuti boys repo mukoza boys remagrease boys remagrease hadina roti anonzi no retreat no surrender. So anenge akuzombondisirisa, anenge angodai so petsuya anenge akusiririsa iwe. Saka ndikahwa tsitsi ndinozvivharira kana kuti samwe kana kutsvaga kwokunogara. Vanhu vachimufamba chete vachimuwanzira waona manje. Saka Shero. Yeah. Guys, andikwanisi kukuedha kana musabaya link. Ngobaya link then Nyasha adona. But anyway, on my side yangu, but yangu yo ingori funny. Zvongo nditira funny though because ashashopere. I don't know kuti ndikasangana ex wandakasifambidzana naye pangono ndakura chinoitika ndikasangana naye rule. I have no idea because ndandamature. Izvopere zvotondisekesa because ndakutohwa tsitsi ndikamuna munhu achiwanzirwa waona manje. Vanenge vaisa musoro padivi adewo. Ndakuzvifunga zvondisekeza asikana. Manje apa zvinozoitika manje vakomana vamangongongo kana vakange vakutenga nyaya munongoiziva imi. Kana ikatengwa notengwa uyo tengwa na uyu munhu wese anotoitenga ipapo. Saka dzimwe nguva ndotongonyararawo ndotasa kudai ndobva ndati guys musazodero zvikanzikana. Toda kutofamba sikapindiri nyaya dzavo waona manje. I think that was pretty much it, but yeah. Ndosaka ndata disclaimer yekuti muhombe. Oh my god, there is one ndisingatombote kufa ndakaona nyangwe zvikanzi zvaita sei nyangwe zvikanzi mistake. Vawana ndamutaura kuti izvoni airova uyo. Izvi nyangwe zvikanzi ndapuwa 10,000 apa ndidi. Munhu wanga ane utsinye handombodi kana kufa. Ndakasangana naye zveshe. I think ndikamuona ndogona kutotiza. Toinda neupenyu chaiwo kana kutoenda pa-the nearest police station. Ndokusamuona kwandotoda kuita munhu yeye one chete muupenyu hwangu. Handidi. Ndingatonotsvaga yekera inonzi peace order imwe futi yepiri.
kuti kusada kusangana nemunhu chete kuti what uona manje because aiva abusive saka handingambodi kusangana nemunhu waiva abusive never ever in my life. Who would want to meet munhu waimukwapaidza kuda handingamboti waimukwapaidza waunozwa watoti ari capable of kukukwapaidza zvekutodero saka haisitombori wishi yangu. I think nyangwe zvikanzwa kuti ave nemazimari ekuti hamene nokuti chii anongoinda hake nawo mazimari acho ndezvipi zvinani vedu vekuti unoinda munhu mekuti unogona kuzorohwa left right and center rather than nangu kuti ndirame ndiri palevhel rangu asi ndiri happy zvangu pamwe nemunhu wangu nyasha wadonha vedu venyasha ndekuka kunamibhia hakuna network. People in Namibia muri networkless. Jatukwa nevanhu maona manje ndada kuedha vanhu ndimbo wow nyaya kuti how far. Then some of the comments are reserved, guys. Maona manje kozoita pekuti dzimwe nguva pane mwe wekuti hai wawa hautomboverengi kuti uyu waimbowa muupenyu hwako it's as good as nothing. Anyway, Nyasha. Yes. Network yangu yakapushiswa komana isisiri yekuThailand. Eka, chimbondiudza, would you take back your ex? Inini hangu but why? Chinoitika ndechekuti ndingati ma-ex angu eseka ndogona kuita kana 2 months ndisingatauri nawo tarambana. After that takutotaura nyaya, so tikasangana panogona kunge paine ka awkward ka moment kari awkward for 2-3 minutes, but everything will be normal because ma-ex angu ese mabhuru angu. Wow, that's nice. Saka your current boyfriend, saka current boyfriend akazoti iwo uri in good books na ex wako anoita sei? Ansandaona hangu reaction yake. Anusati unoziya, as you know, yese pazera unotiita kuti shamwari dzangu zhinji that's the opposite sex kazhinji kacho. So unyatsotarisa mafriends angu mazhinji acho it's opposite sex, ndotamba neboys more. Saka kutamba semfanana nekuno kutamba kwandoita boys more, so vamwe vacho haukazotaura kuti ndine ma-ex 10 anozongoti haishamwari dzanyasha ishamwari dzanyasha. Sawanongo singazotauri kuti pakati peshamwari dzangu dzipana ex boyfriend. Pamwe vacho unoziva kuti zvimwe vacho kungoti kozi unoziva kuti nichandakazotorealize ndechekuti hapana mwana, hapana evidence, hatina kudanana, hapana chinonzi ex. There's no hapana evidence, no child, no evidence, so hapana munhu anonzi. Atiti iwo uri kutamba neex wako iwewe, but kutamba neex also zviita kuti but ex ndakamusiya but anga ari munhu bomati. Hauzofunga unogona kudzokera nemumwe ex asi iwo watoo nemumwe mufesi wako kudhara. The thing is, ukaona inini ndaramba munhu, right? Which means handichatomudi. Ndogona kutozoramba munhu ndofunga munhu yendarambana naye mumoyo mangu ndarambana naye 3 or 4 months ago. Padozosvika kuzoisa final conclusion kuti haina hangu ndabhoga. Ndarambana nemunhu long. So for me kuti ndizonyatsa kuti tidzokerane nemunhu kuti ndakudzokerana nemunhu panenge pakaipa. Wemeri muzwa Lorenzi moro zvenewe Lorenzi. Yes, yero zvise. Yaita shamwari yangu ndo avoida tuma message tuya. Twana ex tuma message twana ex tumwe tuya. Those I always avoid because ukaramba muchidzokera kuti you know I remember that day we do this those this and ndopa kuzoti ngatimborove seconds.
Hi Lawrence. Okay, ndipo imwe Yes, yacho. Nyasha, kuti sei? Ndiri bold Kuti say. seiko Nyasha? Grace Ndiri right. outside kusachukusha. Kuti seiko kwa Hey Arthur. Ata membere. What's up? How are you? I'm good. Lawrence I'm good. tenga kutaura. Tripo, Lawrence tenga kutaura tikwi. Yema X inotinetsei. But Pakuti it just zvongodependawo kuti makasiyana nenzira ipi. Sometimes unogona kutozorealize watosiya munhu kuti no munhu andakasiyawo ikoyo ndakaita mistake hombe chaichai munhu anga achitori right. Zvinhu izvozvo zvinotomboitika waiziya kuti unotozozviona kuti munhu andakatosiya ka akatori munhu bho pane zvandiri kutoona izvi atoona manje. Saka iwe unotaura here na X. Na X handitauri na X angu na X no. Why? Zvokutaura nema X kutaura chokwadi zvokonzeresa hatimbodi kunyeperana iwo because na X nyaya dzatichitaura ndedzei because mukuramba tichitaura nditi ndo mukudzokerana futi Uchitaura dzoupenyu ko ukagwara naiwe pamwe X ndiye uri pedo wouti ndivigirewo zvepapanato kana magrand pa wofana musoro X ari pedo. Hai, to be honest shero kana inzwazve kana inini ndaita move ndatiwa nomwe musikana nditi there is no need kuti ndichiramba ichitaura na X munhu andakaramba naye kudhara because mukuramba ndichitaura naye obvious todzokerana ndotoziziva kazhinji kacho vanhu mozongopesera madzokerana because pamoramba muchitaura dzei everyday muchitaura dzei mozongopesera mati shamwarika ndafunga kuti tidzokerane timboona kuti tosvika papi again you see. Murege muchipenga. Ko iwe atachitaura tinzwe decide. Yes guys. Before ataura ndoda kupindura anonza Lawrence. Ukati izvona Lawrence, you said kuti izvona ukaramba muchitaura na X munenge muchitaura nedzei, right? Yes. Ndozvautaura right? X ukangoguma waaccepta kuti this person ishamwari yangu unotaura zveupenyu unogona kuramba kutaura nemunhu anokupa opportunity yelife because ukaramba nemunhu it doesn't mean it's now your enemy. Munhu yeye anokwanisa kukupa opportunity mukati meupenyu hwako chaiko kutokuvhurira magepi chaiwo akuvhurira magepi apa iwe woramba kutaura naye saka iwe kuda magepi aX asausikumuda. In other words, iwe unokuda gepi raX kaiwe haisi nyaya yekuti ndikuda gepi raX but ma-opportunities anouya in a different way. Like zvakafanana nekuti izvona okay unoaplya basa right woita pabasa iwe hausutaura naX wako wakamubloka then wosvika munhu ari kuinterviewa wanhu ndiX wako, what are you going to do kana musiri in good books? Idzo dzangano idzodzo. iwe mhembere taura tinzwe point opportunity mhembere chimotaura point tinzwe Lawrence ataura yake. Iri nyaya yema-opportunity kai. Itori imwe story yalife kai. Yalife kai. Nyaya yema-opportunity yalife. But zvelove izvezvi. Zvelove zvinopera mumwe munhu anogona kungofa. Iwe uchiri kumuda. And nyaya yema-X kai. Kutaura naX hazvirevi kuti wanzidzokerana naye ka. Because munhu akangofanana navanhu vari muropa. Kana X achitaura newe, kana X achitaura newe. Unofanira kuziva nyaya dzekutaura. Ini ndinawo mamwe maX.
Yototi anototaurawo nebhira kuti wo mazuva ano wakudana ningi saka ite nyamuri kuita chi life ichitofamba yachitokudza kuti ndane mumwe mufeso wangu soso wada kutondiroora nda kutoita soso hazvina kunzi dana naye. Pamwe ana Lawrence vanenge vachitsetera kuti vanenge vakuda kudya kunzungu nekunyimo. Yes, but I think my baby is still not going to my ex age. But first one that I need to go for a camona chana ex work. Kose mchiti mukasangana ukasangana ex but in the comfortable to an ex. So what I think you don't know somebody says put him why would you find out an ex more than good or any and no man I ex no with for the garden one. How do you know? Nyaya kutaura nema ex ke inenge pangpachino unenge uchigadzirisa mamwe mamistake aunenge uchiona pane munhu waunenge uinaye saka waziva macorrections auriwe uitotsvaga iwaya kuti ndokumbira wambotaura naMarvelous ari mucomment section ndokumbira wambotaura naMarvelous Kosha ari mucomment section ari kunditi ed ngabaye link kuti ndikwanise kumueda ndikwanise kumueda kana asina baya link saka please guys varuda kuti ed comment section use the link yandakanda munonzi muchi ndikwanise kueda. Thank you, you can continue. Taura nyaya dzemaex dzonetsa idzi kutaura naex hakusi safe tiri pachokwadi zvekwamwari chaizvo chaizvo hazvitombori safe. Hello guys. Mirai nditaura ipapo pamuri kuti hapasi safe nenyaya yekuti ukataura naex wauchiri kuda right uchine mafeelings toward that person and nyaya dzaunotaura if you keep on reminding your ex what you used to do your feelings will keep on growing. Anditi panoramba achiwedzera paibe mafeelings anongokuti mafeelings angu aenda yai anoramba achikwira achiwedzera ndo panokonzera confusion ipapo zvekuti you end up going back kwakati chi ndakudzokera kuna ex but kana matotaura kuti panapaka hatichatotauri zverudo ndi ex mafeelings aex kukwira kana kuti sei anotongogara atongori pa 99% because anytime kana ukangosangana naye pakona unoona ungoita zvamaita kudhara. iri ndiri kuti mamusuna kuti titaure guys amotaura kuti guys exika amana ndiri kunzwikere kuti ndadodi Uri kunzwika Shema, uri seko Shema. Ndiribo, ndiri kuti ngatiti maybe aikuhwisisa more than the current one in terms of especially say communication chaiyo communication kuna expect kuna communication zvisingaiti kuti darika pamwe unongoda kuzama kuti uone kuti ungatsaratsara wacho ni munhu wakautongorivavafanani obvious kandi pamwe nepaipaponozotoondana naex baba bane manje kuti atiki ndaenda mboseka angu pamwe ndaiseka nedirection kuti ndingazi kushama kutaura umromo but I cannot do that nauyu kuda hashi kuhwisisa kuti pamwe machense kuti kare ndinoasikazvidi asi ex angasamba sake ona zvakangofanana nemunhu ane akamboroora akasiyana nemukadzi then akazoroora futi mukadzi wake anotokuudza kuti usataure nemukadzi wakambodana nayo ukoyo ari kuti aina handisikuda kutaura newe ndoda kuti uchengete vana so communication iyoyo inotongoramba iripo x ndi x zvekuzodanana dzadzimwe pfungwa dzenyu but hapane pasina skiri but vakadzi ndo vanonyanyo affectwa nenyaya iyoyo because akangoudzwa chitonzi ndakusuwa naex wake mumwe anoreact atanga kufunga mamemories saka kuvakadzi zviri risk because anokasika kukwira mafeelings. Saka
kuti zvoni mufesi nini akandiudza kuti ndakusuwa. I should not see him. ya unongotiwo ya ndakusuwawo zvotopfuura but vazhinji venyu ka anobva atotanga kutaura kuti ukunyepa kana wazondisuwa sei usingazofona sei wazodii zvakudhipenda nekuti pamakarambana makarambana seiwo futi pangoridziki jenda yedu yakaoma ukada kutarisa zvataita tichikura kana uchirambana nebhebhi vanhu taitukana zingati taikutseka ndichada kuona futi hatichada sei but ezvizvi tozosangana takura manje ndopai pada uchitanga kutaura kuti kupai wakazodiwe wakazodii wautonzi sori ndakazokanganisa apa ex yako iyoyo unozoiona yakura iwe uchinge wakurawo futi which is good. Ex kakutungana kakuzi uyu ndinogara chitara because zvekuteera zvekuti ndazvifani kwandiri nyaya yandoni andibasa nayo nyangwe ndikazopapedurwa ndakana uyu ndozvakazoitika pandakakuona akabata gisi rake tiwe zvakuchinja zvamaitika aiuzdavhiya zvindikamuona ari kumombe inosazvifani achitinamombe kudai chakata chipindi ichipfeka mavhesti apana zvese zvapera kuti mona manje akada kupfeka chivhesti yangu amasawa mona manje so manje ndochifunga kuti ndibva ndatotanga mwenya yamwe musipani kaba iye manje akanditangira was obvious kuenda pakanonga mnyatso kundisoti zvafana kuti baba nemakuti vanonga zvitaurisa zvingaite baba nemakuti muteira saka ndaitotya musikana wabhebhi rangu achitaurisa kumapedzi waone zvikazodi tinosaitaki panoona mamapesi andikabva desitanokuyu atangotendesekuudze nyaya yakaitika nemufacebook anditi zvinorwadza moti zvinorwadza kublutikwa naex haya zvinodzimba manje saka in other words unochikuda ex unenge usingade zvako ex handiyo alright yo soti watukana nemunext door wako sorry guys to disturb sorry guys ndokumbira wambotaura Marvelous ndokumbirawo kuti utene kamera yako ndikuone uri kuseri then wozodzima hako wakuenda palive taura it's okay you can mogona taura zvakangofanira kuti watukana nemunext door wako mangwana ukamuti mamukasi munext door wako akakuignore zvinokurwadza zvisingaiti kuti koinga zvakapera wanezuro nhasi ndakungokumhoresa akundiignore ufunga kuti pamwe ndikumunyengera kana kuti chii sometimes dzinenge dziri pride dzamunenge muchishandisa wakadzi dzinorwadza dzinenge dziri chii inenge iri pride chii yakati inenge iri pride pride apo kana ex pride kana first ex ane pride vanhu ivavo havafaniri kumhoresana kana uchinjana nhamba kana kuda sei zvinenge zvakatopera zvachose ndo vanonzi maex iwayo
vanhu vane pride. unoona ya unoona ndo shero vanonzi ka ma-ex kana watosvika zvekuramba munhu ka chitodhilita nenamba dzake wobloka ndo zvitori safe izvozvo. Just imagine kuti waramba nemunhu Hope yako chiri pedo. UPA inobva kuna X. baba nhamba dzemunhu hadziblokwa hadzidelitwa dziraswe because hauzive kuri kuenda upenyu, hauzive kuenda upenyu. Pakumangwana ndiye achauchengeta munhu wauri kudhilita neubloka yeye. Ndingatodzibloka asi ndodziscreenshot ndodzisa kuemail just for emergency. Emergency yei na X zvatopera zvavharana zvatopera. Waone kuita move on umwe upenyu. America wanende ndodi ndasa ivane ukama ndoda kubatsira. Zvinge zvatovharana zvakadaro izvo anofanira kutsvaga dzimwe hama. Hakuna zvakadaro kushiwa handidi. Ndinifeka izvo imi mapesa patana ma-ex ndinofanira kutaura ne-ex. Aiwa ka ini ndindotofanira kutaura na-ex ndoenda kumubvunza kuti ko vamwe vakazoitana sei kunzoko sanike vatakambosangana navo kuti tiri kuchikoro vaivai. Ndinge wada kubvunza kuti ko vaivai vaimbozviita vanopenya vai vakazodii kupai. Aiwa hazvibudi munhu wese kana wangotongoramba nemunhu chitongokangana nezvake. The fact yekutoti matorambana which means mutowirirani zvoupenyu hwenyu nehwaka zvitombofambirani. Saka that's why matosiyana. Saka zvokuramba mutotaura mese handioni zviri safe. Kutaura kona haisi nyaya stereka. Aiwa ka chamafira kuziva ndechekuti zvinhu zvese zvinotangira pacommunication. Haisi nyaya but kutaura ikoko ndo kunozoita kuti zvisike kwazvinozosvika. Zvinhu zvose zvongotangira pacommunication. Hatwaiziya dzingoriwo nyaya idzamana, nothing much, dzingoriwo nyaya chete. Yes, dzingori nyaya handisi kuramba but nyaya idzodzo kwadzogumisira dzasvika manje ndokuziri safe. X inoziva kuti kutaura na-X hakusi safe hangu. Kutaura nachokwadi tika of course panapa tingati ngatitaure but ndotoziziva kuti kumberi uko ndizongopedzisira tongoti shamwari ngatidzokerane shamwari, kana kutongopedzisira kuti mufesa ndiri kumhanya naye ari kundidai usi wotozongopedzisira kuti saka ngatidzokerane kana zvichinetsa. Ko bhebi rako rikati ndipo nhamba dza-X wako unoripa? Aiwa ndiripi ndomupire nhamba dze-X wangu zvazviiteka hazvimbobudi izvozvo. Zvotadza namba dze-X. Aiwa hazvitombofi zvakaita kuti ndimupe nhamba dze-X wangu. Hazvimbofi zvaita izvozvo. Ini zvakafanana neni kuti ndoti kwadzi zvakafanana neni ndoti kwai kune bhebhi rangu ndipe nhamba dza-X wake munhu wakadai ndotaura naye dze mukomana wakambodana naye totaura nyaya dze dzatotaura. Uyo ari kutaura chokwadi Richard hanzi kurambana ndekwezita zvishuwa 90% ka ma-X achona anodanana kunzoko because kungokumbirana unenge uchingopiwawo. Kutaura chokwadi kurambana kunonetsa. Kurambana tokona kurambana nhasi but after a month chokwadi munhu anenge afunga zvakanaka kuti adeta kudzokerana. Zvekutaurwa X which means watobuda mulife. But tozongoona futi X vazhinji vanoparadza dzimba dzevazhinji mamwe marelationship. Iwa anenge agara handioni paine problem. Kozi munhu ukangoti yako kuti uri X ka handifungi kuti pane problem. Ya munhu ukangoziva chiseutaura kuti how do you feel unonzwa sei Nyasha kuti wakasevha nhamba dza-X wako mufoni mako
ari kukanda pastatus akambudikira nerimwe bhebhi iwo unonyatsonzwa sei chimbotaura chokwadi singadi chimbotaura chokwadi unonzwa sei Mina ndikuudze. vaenda Let me tell you. sei wewe Osakadopa nenyaya Let me tell you. unenge uchitya kuzoona kuti ane mumwe mupfura iwe. taura chacho tidzo That let me tell you. Ukaonaka ukange zvakafanira kuti that one is zvinoitika real life. Even ndikajilita namba dzake ndomuita masocial media ese ndinotomukreatera ghost ndotonomuita mustoko iye akatorwa last time nashero yekutaura yenyaya yekustoka yaya ndotonomustoka x zvidii kunyange ndine namba dzake kuti handina namba dzake, so it's better for me kuti ndigare ndazviona ndikasevha namba dzake akaposta akadii ndigare ndadase obviously konokutoti upgrade reka kuti adzikira zvagara zviri kana naiye anotondistokawo ndenichiziva kuti ari kutondistoka. Saka hapana vana x vanongostokana kunyange une nhamba dzake kana kuti hauna haumbofa wakamukanganwa x, especially pana x wausingakanganwi yauya x uyauya. Saka nyange ukadii unotomuita mustoko chete kufacebook, kuinstagram, kutwitter, kuchii. I don't care. It means that he's happy. I'm happy for him as well. Let's be happy together. Ma-ex echikazi anofana anoteerera song yakomiti pastor yeye yekuti akazororwa nemukadzi vambinga. Yeah. Ma-ex echikazi anofana anoteerera song yakomiti pastor yeye kunzi anzi akazomitiswa nemurume womunhu. Ndinogara ndichiteerera song iyoyo, but ndiri kuti point yangu zvekunzi unonzwa sei vakapfeka mamatching vakadii kana kuti vachifara nemumwe musikana. I don't care. He's happy, I'm happy. Yato life yake uya akutorarama iwe enda mberi nelife yako unenge uchazogema kudomgomo. Tinenge tichistokana mulife imomo tiri kuteerana titete. Unoziva chinoitika pana x pama-x ka even nyange ukati handidi kumustoka handidi namba dzake handidi kumuona kuti unoziva kuti zvakafanira nekuti ndogona kumudhirita panhamba dzangu, right? But my friend anogona kunge akaseva namba dzake anototora screenshot kuti wachiona here ichi ondisendera kuinbox, wachiona here ichi ondisendera kuinbox. So hazvishandi. X akadi akaita muvhoni itowo muvhoni life yake yakurarama itowo life yake wakatoposta itotonyora pasi kuti congrats nice picture itononyora kuti congrats nice picture isatuma emoji. Kana muda unyatsonzwa nyaya dzema-ex guys fonerai JC nanhingiri anonzaniwo JC naNox ndonyatsonziva chokwadi kuti zvinonyatsofamba sei ipapa panyaya dzema-ex apa ndoanogona nyaya dzema-ex adzida kupinza mwando. Nyaya dzema-ex discussion yedu ngasapindei macelebrity nemastevan ngatipedzerane tega idiscussion yedu iyi, but ndikuti picture status hazvina dhini hazvitomborana basa zvese hazviafekte munhu izvekuti munhu akudanana nanhingi kana nhingi unongoona osiya zvakadaro iwe uchidanana newako wauri kudanana. Yes, ko kana ri sister munhu kana atove x ka it depends kuti makarambana sei guys. It's obvious that person is going to move on. Hapana paanomboramba akabatirira paupenyu hwake, that person is going to move on. Saka kana akaramba aripo kuti chi unongoipa juice life ichifaya, kana asina tosiyawo juice wotongoti pakaipa. Because mamwe ma-ex ari kunze ukako zvangofanira kuti munhu unogona kumitisirwa musikana wako wauri kudana naye hamusati marambana unomuti ex here munhu iyeye muri mese tiri tese kana patinozongosanganawo nenge ngoriwo ndepi hapana patomubloka kana kuita sei nekuti amitiswa nemumwe munhu.
Kana atomitiswa mudhara motoita move on kweme muchamudii munhu amitiswa motozva kuti zvavharana mudhara unoita move on but hazvirambidzwe kautaura hako naye unenge uda kubvunza kuti saka wasei pamwe anenge akasiyiwa futi kana akasiyiwa at least asi kana atova nemurume yako mitisto wake haiwa pasina pana mudhara kana akamiti Hanzi. Kana akamitiswa it's okay, you never know, maybe mwana wako saka kana ukamubloka usatoziva kuti mwana uyu ndiye wanika, it might be a problem. Kuna zvakadaro kana muti xx zvekuzotanga zomitiswa nani kana kuti ndiani dzato dzimwe nyaya uziye, but x ndi x, asi x anotaurwa naye munhu akangofana nevamwe vanhu. Pamwe rimwe zuva anogona kungokubatsira munhu yeye, pamwe unotsika road anogona kukubatsira iwe unenge wakamubloka uchiti handitataura nax handite sei. Aiwaka ngatibatsiranei pate tasangana ipapo, kwete kuti mudhara waita muvhu wane bhebhi rautomhanya naro wakasevha namba dzax mufoni mako muri kutaura mese, iye anonzwa sei kana ari munhu anombopota achibata foni yako unzwa kuti ataura nax anombobvunza kuti motaura nyaya dzei nax chaizi anotarisa kachata handirinenge riripo kana richinge riripo muone kwanzi mwe muchitaura nezvei. Aiwa hazvitombori safe mudhara zvazve naichema hazvisi safe here zvekutaurwa. Inini zvangu ndinoona kuti handingambobloki x wangu kana ndichifila kuti maybe anondinzwisisa kupfuura mwanhu vese ndomubloke asset muupenyu hwangu munhu uyu, which means uchiri nekafeeling kake kumunda, which means wakamuramba uchiri kumunda. Alright, ngatichifilingire kumuda riripo, but what if is the only person anondihwisisa kupfuura mapotential ese ponzwi musazonyeberana zvenyu. Inzwa shema inzwa kashema defect yekuti makarambana which means amutodzidzisani zvachose. Atoona defect yekuti makarambana which means amudzidzisani. Pane spirit of relationship inenge akafamba. Aiwa shema aiwa kuna zvakadaro. Sure, zvinoitika. Zvaunzwe kalori. Iye unowafamba ndiye nongo uchikonzeresa zvinhu zvese. Then also zvinoti Satan akafamba. But Satan akafamba ka ina ngambosi x wangu achitambudzika. Ko x wangu musakafuma achigwara zvine musoro nemigraine. Only chinoda kuti undibatsire kuorder mapirizi. Ko ndokona kumubatsira here. Une basa rainazve wewe. Asi kana mazogara basa rainazvo zvax wako zvokuti arwara kana kuti haana wabuda muupenyu hwake zvaita muvhu. Hakuna enemy yake kenyi, handisi enemy yake. Because hakuna munhu anodana nemunhu asingadi. Iwe unenge uchiitire basa razvo kuti arwara kana kuti aita sei, watobuda muupenyu hwake wakutoita muvhu unoita nezvimo zveupenyu hwako. Ndikuita zveupenyu hwangu but handingamusiya achifa. Kadhati kekuti haungamusiya achifa ndekekuti wakatoanana. Iwe ukakwira bhazi nachahwini pamwe network yangu. Ndakwira bhazi yakurwara. Amena yakungotenderera network yake yakurwara. Nekuside kwangu. But inini zvandataura point yangu yekuti definitely inini ndoda kutaura nax. But handidi kuti x wangu ataura nemumwe x wake. Saka iwe kana usingatodi kuti x ataure nomwe x, which means newe unofirwa usataurawo nax wako. Ndo fake game. No. Vasikana nevakomana zvakasiyana.
Varume zvakasiyana. vanobvumirwa kutaura nemax chete. Yeah. Varume vanobvumirwa kutaura nemax chete. Hai varume munoziva kuti sei tisingadi, but isusu vakadzi tohwisisika. Ndochodawo guiding and counseling. Ndeyida guiding and counseling kubva kuna ex wangu kuti andikansele. Kuda ndati hasha too much pakutaura. Ndofunga kuti nawe ndarezvere ndakapindura munhu sezvizvo kuti ipape wabhaisa. Not I know correct. Saka ex ndeyokupa ma-corrections. Yes, because alipanika asati wisiti. Ndakamuudza kuti ipape cha waita so pamwe ex yonotsamu. Inozodii. Kune ma-professional counselors chero. Toindire kuna kansela chitadza kuita kuna ex wainyatsoziva zvakanaka. Kansela handizivi kai. Kansela unondizivei kansela. Kansela hatondizivi personality yangu ini. Unondonasidziva ndi ex. Saka unozoziva sei kuti ndine hasha kana kuti ndinotaurisa too much. Kana kuti ndogona kurilasadza mupoto ini. Kuda uyu karenda hadi munhu unorilasadza mupoto. Ex hanabata nazvo. Nyekutaura nemax because hainaonaka. Ndotakuudza ka. I'm telling you, unoziva manje problem yenyu inonetsa ndeyekuti pane vamwe mafesi lafanira kuti Lawrence pamwe wewoka haudi pamwe munhu wokuti anogona kushama ngai asina kubata muromo. Vanhu vakasiyana. Unogona kutatuka comfortable kumunhu zvokuti unenge wangorova gatawa rako woshama ngai usina kubata muromo. Then uyu unonzani advance unonzani uyu avhara zita uyu ndakanganwa Bevan anditi Bevan pamwe hatozvidi. Bevan akada kuti utodawo kana zvose utofuka nejira nejira. Hino ndozvigona. Kusaka manje inzwa kashero. That's correct, but kwese it's like this is me. I'm not being myself because I don't please a Bevan. So when I please a Bevan, it means I'm not happy. Wakupinda mune imwe relationship motanga mawirirana kuti ndichandofara zvakati izvi handizvifarire ationa manje musati maenda eka uchipinda mune imwe relationship motanga mawirirana kuti izvi ndozvifarira izvi handizvifarire ationa manje moona kuti muri kuwirirana here kana musingatowirirani motobva matozvikata musati maenda kure. Kuno zvokuti kwai unozotaura zvokuti kwanzi ex ndo ari kufarira izvi. Haiwa, kana munhu karendi waunaye ari munofirwa kunge makutowirirana pazvinhu zvese moudza kuti izvi takuwirirana izvi makutoenda mberi hamutangi kuenda hamuende mberi kamusati manyatsowirirana pazvinhu zvese nashero. Kokana mamwe ari madiscovered. Aiwa, izvo zvinoone zviripo azvo zvimwe zvinozoonekwa zvawamberi but zvokuti kwanzi munhu ukazodzokera kuna ex uchiti kwanzi ex ranonzwisisa kudarika haiwa ibude shamwari. Hai haitei haitomboite zvachose kana munhu wati iwe ndakubvunza ngatiti ndadadana newewo iwe ukazongonzwa umwe musi kuti ndangokuudza kuti ex azodayo unotoita hasha. Ndinobva ndatotsamwa bhozi memuchimbotaura nei naex nedzei munhu wakambosiyana naye. Kokana ndakumbira mari yangu wondiudza mulation. Ndakumbira chii? Yangu ndakamusiya relationship yataiva. Aiwa, kana vanhu mukatorambana mofirwa kutodzorerana zvakesari kuna kesari kati hakuna zvinozodzoka kune zvakafanana nekuti ukakwira bhazi uchidzika mune rimwe bhazi unofirwa kutomeka sure kuti zvinhu zvako zviya zviri mubhazi imomo watora. Hakuna zvinozoti kana wava mune rimwe bhazi wakutanga kunetsa uchiti kwai ndasiya zvinhu zvako mubhazi rekumwe. Haiwa, hazvishandi izvozvo. Lawrence uchandinetsa iwe. Aiwa, zvaex shamwari
unozwa chishero vanhu vazhinji even like vanhu vazhinji like marriage umasi marriage vanhu vazhinji vari kuita maproblems inyaya max vanhu vazhinji vari kubatwa ukavabvunza kuti munhu wakabatwa naichi chako ndiex mostly kazhinji kazvo because vaiwisana nyasha ationa manje kuti zvozokonzeresa manje kumberi kuti zvozokonzeresa kumberi because mukutaura everyday shamwari just imagine kuti tichitaura everyday tizongopedzera nakata kuti shamwari hashamwari ngatidzokerani ko pane pati charamba tichingotaura nyaya dzipi dzeupenyu ipapa haiwa tokuzongopedzera takuti hashamwari mira unombozvifungore kuti wai bhebi iri kuzokera na s pamwe unenge uchibhohwa murelationship macho unenge uchitobhohwa hausi kuspaka uri kutobhohwa hausekese uri munhu ari too serious why too serious why mara why kana iwo example maybe inofarira zvekutemba chikudo iwe hauzvifariri pamwe ex haizvifarira maybe ini inofarira zvekungosekaseka pamwe ndichingogara ndiri loud munhu ari very loud pamwe iwo kare ndiwo lorenda hauzifariri asi ex wazvifarira asingabasa nazvo saka which means zviri nani utongoramba wacho warudana naye panguva iyo wotongodzokerako kuna x zvingatonani pakuti kwanzi izvi zvozvafarwa nax takandofira hasi izvozvo aiwa ngatiti kutaura doesn't mean kuti muri kudanana nozita pamwe ex tingotaurawo zvongotiwo maybe weare just talking as friends but I'm not saying kuti arikuda kuti pamwe ex akatomuvhawo on nemumwe munhu but ndiri kuti mafriends pamwe anenge aita kuti ndimboti ndingangomungati pamwe ndaitamba chikudo ndichiriwa mary go round ndakachekerana nepapapa asi bhudhi lorenza anongodanzira kuti musi wesvondo wega wega change tichinda kwakati musi wesaturday yega change chasakati manheru nguva dzakati chabbible vhesi shoko ramwari nguva yakati wakutondi kunhingirina kutondikonha pfungwa dzangu apana tsebere wabvisa ona shero we can talk as friends but zvinhu zvose zvinoitika zvinotangira pacommunication hapana chinhu chinozoitika chisina kubva pacommunication shero ukaziva izvozvo unotongozwa kuti tingataure tese sei hazvirevazvo kuti takudanana but zvinhu zvese zvongotangira pacommunication kumberi kwacho medzisiro yacho tozongopedzera tangotaura idzodzo dzacho dzadzingadi kutaura communication yacho kana ichitobhowa tobhowa chaiko kutoti haugoni communication lorenzi haugoni zvoitwa sei saka x ndo anenge ari kugona here yes x anenge achigona communication zvisingaiti x unoti kana watanga kuvhura muromo 2 hours uchitaura x anenge akanyarara uchiinda mudondo uchidzoka mudirection dese ozopedza ozotanga kuti ozopindira pamwe from kwekutanga muchipinda muchinda ateera nyaya dzanga direction but pamwe ororenzika 2 minutes you be bored otanga kuti zvakati wakutopopota zvofamba sei ndomirira here zvizvezvo ona shero chinoitika ndechekuti munhu kana uchibuda mune rimwe bhazi mekashuwa kuti bhazi rauri unokwira wavashuwa kuti iri bhazi rinori kusvitsa kwaunoda kuenda so that hauzove nemaproblems waiziya saka iwo ukati uri kukwira mune rimwe wamuruka mune bhazi raita breakdown uchikwira mune rimwe rakatozvifirawo futi zvaro uchimidzi hapana zvauri kuita saka iwo unofirwa umekashuwa kuti munhu uyu wanda kupinda naye murelationship ndo munhu chaiye ari kuita zvinhu zvaunoda kana musingawirirani uchimidzi ichitogara watorega kutopinda murelationship macho because hazvibetserika kuti unozoti kwai x aitoita zvinhu zviri better than the current one hazvichameke sense waiziya pamwe unozviona kuti uri mukati merelationship imomo kashoma mofirwa kutowirirana pakutanga kuti izvi ndozvifarira izvi handizvifiriri aiwa unoziva kuti vanhu vazhinji vanozonyatsokutisa mapersonality avo vanyatsakuva mukati merelationship ndoziziva angu izvozvo zvinoitika kuti vanhu vazhinji zvimwe matrue characters avanozobuda tatova kana kuti pakati
but zvokuzoti kwai ndozoti kwai x ndo atori better handioni zvichimeka sense, which means zviri nani kandingorambana ine iri fact ane ari better by far. Effect yekuti haibvisiki fact iyoyo. Iwoyo unongova kutongoshanda nezviripo. Ungati jolly juice ngarichinje kuti Coca-Cola all the time. Riri tongori jolly. Eka ndikuzvidzidzisa but kana zvakadaro eka ngati zviri nani kandongodzokera nax ndoramba kau iyei wacho andikuda naye because haasi kukwanisa kuita zvandika anosa first decision but baby akwanisa kuita decision because unogona kuti uri kudako kuti baby anodzokera nax but pamwe x asiri kuda uona manje saka ndopaona nguva stuck kapepe x hadi iwe baby kuda wodi chitongosiyana nazvo zvese wototsvaga munhu anokuitira waunonyatsoona kuti ndo anondiitira wotosiya zvax wacho wotosiya iyeye wacho asiri kuitira panguva iyoyo wototsvaga zvimwe zviri kuita because hazvibatsirika kuti uri kuti uyu ndo ari kundiitira uti uyu andikuda naye ko zvino but x ane zvimwe zvaari kundiitira iwe wakatomborambana naye hazvibude kana tatorambana shata torambana totoita muvhoni aziva kwake aziva kwake zvouzoswera uchinzi kwai totsvagana anozondibatsira anozondipa help yei ndobatsirwa kane varipo ivavo hanzi munhu hanzi kana wamboserious relationship x ngaabhlokwe indoti x ngaabhlokwe kana munhu haakuti ndakunoroora watoona kuti takutoenda majazi ende musi welobhola x achibhlokwa. How about that, Lawrence? Chero max anokonzeresa chero munhu usati wauda unoroora sha max anongokonzeresa ziva anokonzeresa max shamwari anokonzeresa ndo vamwe anotosumudza mhepo manje utori serious relationship yako x anogona kusimudzira mhepo wakarivara kuna kutofungira sei tombotiwo uri kutaura nax wako wakasevha namba dzake mufoni mako handiti mutaura ndongorasikirawo nemufoni yako nditoona kuti pane paitotaura wakazvinwa pamutaura 1 second unongotirasira nefoni yangu kuti wadi handitiri kudanana here sha aiwazve mukomana nemusikana kuti kudana nazvino kuti wakubata foni yangu uchidi unongotadza kubata foni yemunhu andikudana naye zvikabuda but kana usiri wakaitenga usabata ifoni yangu as long as tiri mukuona nemusikana uri kubatira ifoni yangu uchipinda mukati kunoitei hazvina basa kuti ndindakaitenge kana kuti yakatengwa nax wacho wakatomboramba naye the fact yekuti ndini ndiri panyanga ndofirwa kutomboibata zveko ndingarambidza kubata foni yebhebhi randodana nazvo kubuda izvozvo togoti todanana pachii saka foni ndo iri kudanana here ni foni yangu handidi kunyebera foni yangu handidi nayo nyange zvikaita sei even musina kana message iri niwesika nadauta nanokusitire kuinbox ampinje mameseji amuchesei but zvokuti ndinokupa foni wotanga kuscrolla mawhatsapp message angu handidi aiwa hauzovhundunyurika mameseji but zvokutongoibata unofirwa kungobata uchiona kando kungobata kudayo so bata so kungobata so kungodayo chete like this zvekuzodhodhonya uchipinda mukati munopindirei because if I do that hauzvidi aiwa ona kashero ndezvokuti inini kuona ndabata foni yemusikana which means nditoriwo redi kuti abate yangu hapana panozomboda kuti kwanzi ndibate yemusikana ndozoti musikana aredza zosiri fair unoenda mafoni 2 kunozi vanhu vane mafoni akawanda Lawrence unoenda mafoni 2 kana 3 one inosara kumota uko paunobuda uchinyepera ndasamwe ukutonotaura nemunhu wako undipa foni yaunoziva kuti haina chainacho handina kupata kusvikawo ipapo chamwari kundipa imwe foni isi imwe pamwe vane mota ibatiwi because ndeye kubasa
Ona Shero, unozwa inonzi respect. Ukaona munhu achitoti akakuona anotoviga imwe foni yaanayo. Shamwari, especially mazuva ano uchitomutenda munhu iye anotokurespecta zvisingaiti. Anotoviga yake imwe. Hapana respect because Hatiri iwe right izvozvo. unobata foni yangu unoziva kuti ndine 1 iwe une 3 saka why uda kubata foni yangu mune munhu ngagara nechake. Ndofunga Lorenzo afreeza nyasha dzoka wati Ndingatadza foni yebhebhi rangu here ndogoti ndiuda nai pachi. uri kutenga airtime here Lorenzo uda kubata foni uri kutenga airtime Ndodofira kuti unotenga airtime here mufoni uyu unochida kufonera ani uda kuona chii actually chaunoda kuona ndechitenga iwo pane mukomana pakazombodana nemusikana akatadza mutengera airtime zvigobuda. Zvoitika wani zvoitika. Ukatoonawo munhu akadaro ko zvinoratidza zvacho kuti mangwana anozokuchenga. Ndozvandiri kuti iwe Lorenzo kauda kubata foni yangu uri kutsvakei definitely uri kutsvaka kuti ndiani ari kundipfimba ndiani unodana naye uri kutsvakei ambonobvisa bete saka iwe kana usati wanonga ko mazuva ano kana uda kubata munhu mazuva ano unobatira pafoni yake ndekupi. But uri kudei pafoni pangu ka because iwe kana usina kana any contribution tinongomusikana nemukomana hapana kana nhunzi inokuziva kumba kwedu unodei mufoni hatisitombori serious mazuva ano kana uda kubata munhu hatisitombocha tetisi serious zvekudero kapa kuti ungodana nawo zveungodanana but wotakototondibatira foni yangu hauna kana mboronga kuti uchandoroora mumba kwedu rini asi uda kutobata foni yangu for what hauna kana future panguva iyoyo kuti unoendepi uchibvepi uchigumira papi chii chatiri kuita mukati kana nandozi kana chicken iri pamwe asati atomboinhadzvawo kutirwe kuti at least iri mukati mesituationship. I'm not saying kuti you are supposed to do that but hapana nongotarirana nongoti mhoro love you zvopera love you haidliwi shamwari tachokwadi pamberi paMwari. love you hati munhu mukufamba kwenguva here munhu anoita achikuratidzawo kuti ndiye munhu ari kumhanya newe. Pane munhu pangazongoramba asitika asina mbotengerawo asina mbopindawo newe mutaura. Varipo vane vamwe vanozvita kana buti haatengi anongokumirira kana airtime yacho achita kupfimba futi haambotengi ane akangokutarira kuudza kuti handina airtime ivavo toita pasina wewa munhu haazofirwi kusvika pastage yodaro. Handisiyoda same face wokuti ndosandikutaura kuti like that unewo chidei pafoni yangu usina kana chauri kuita. Ukaona ndotobata inini zvoti ndechitoitawo something choratidza kuti ndakukodzera kuibata. Ndakubatirana nenyu muri vaviri kuna muta chokwadi pamberi paMwari handifungi kuti bafoni yangu ndingada kuibatigwa ini. Ndongona sekuti kana uda kubata foni yangu it's like you're not trusting me, it's like you are suspecting me kuti ndikuita something. Especially tiri mukomana nemusikana definitely even isiri kususpect kana ndiriwana foni iyo ndogona kuibata but handizondoibata here nepersonality yangu ndiri chimunhu chinongoti amhere ikoko because even ndiri musituationship foni handina dhiri nayo because ndotya kuti unogona kubata wabata foni yayo unosangana nezvimwe zvinhu zvokuti unogona kuzokwatiwa beta kungosiyana nazvo saka that's the same thing ini ndikati ndikabatiri foni yako usandibatira yangu. Ona Sheroka unozva relationship ine mastages andinoziva relationship ine mastages handingotangi nekuti takudanana nhasi nototanga nokubata foni yako but ndakuona kuti stage yandava nebhebhi rangu ikai ndakukodzera manje kuti tichibata foni ndopanoibata ipapo.
Alright, mina timbonzwa yesikumbi yesizenzile Ndeyiphi saka tanga kupinda ndikumbi taura tinzwi Inye. Mira ndiverenga. nyaya dzema-relationship dzikutora mateni akawanda kuda kutongota zvokubatirana namafoni but aita nyaya yama-x kuti uyo ungataura na-x wako here wambokomenda unambokomenda here No, unozwa tichi. Actually ndambokomenta but ndazotoshamisika tato kumafoni, so I thought kuti maybe we decided on another story. But okay, but now I understand Mkoma Lawrence. Okay, mira nitange ne mafoni. Yemafoni yatange iri kupopoterwa noMkoma Lawrence. Ya mafoni anongoenderana anongoenderana nezvamunonzwa nezvamakawirirana murelationship yenyu. Pane mamwe relationship asingatangike zvemafoni izvizvi. And I think, yeah, like my relationship ane ma-terms nema-conditions here. Munongodzana kwekutanga kuti isi tinobatirana mafoni or atibatirani, but it shouldn't be one-sided, I guess, especially considering kana uchibata foni yemumwe yako ngaibatike, it can't just be one way. But obviously kana muchibatirana mafoni enyu pasina kurovana zvino katrust kazvino, it's not a guarantee or cousin Nairu Jeko. Yes, kani kumbi. Makadi. Tiri right. Ndini kanda ako host. Ndikuzvona. Taura ndikutsere. Alright, but yes, kani senzile. Zviri sese vanhu vacho vanobva vangodropa aminoti nyaya yacho zvezvichifamba sei. Taura zvikumbi ungori pakati pekutaura. Taura. No, to be honest ini nangu kana ndichitanga kudani nemunhu ndinototaura kuti hatibatirani mafoni, but pane kamwoyo kekungoda kungoonawo. I don't know kuti is it a trust issue or what. And yeah, mafoni anongobatiranwa. Iyo ifoni rudzi isingango munhu unofanira kumboita uchitarisa, unogana funga kuti kaunotrasta munhu otozoona zvinotyisa. Saka yemafoni iyi mawanisha mafoni kubatirana mafoni I think zvinoenderana kuti mapa level ripi kudana. Yes. Hai konotongosangana muroad 2 days plus ini nangu kana nchipinda murelationship I've always said look ndiri kubvawo kwandiri kubva pamwe handisati ndanyatsopedza kuclear and that's always my response. So pamwe kuperawo kwezvimwe zvinhu zvacho dzimwe nguva kunenge kusinonyatsopera complete chaizvo wozosangana nezvaunosangana nazvo and then you make it an issue, or someone who fights you kuti why do you still have a picture mufoni yaex yako, and you're like, but honestly these days kune mabackup, maybe the picture was picked up somewhere and all of a sudden Google muzandingirikine muzese pakona backup. No, but that's the truth. But our problem is when we get into relationships, it's on two fronts. One, the end yekuti uri kuassume kuti munhu wako nguva yese angari single saka anga kangomirira iwewe. Number two, kupinda murelationship usingade kunyatsomuva on, pane vanhu vanomuva hafu ka. Saka it's like kuti unoziva kombi iwe pane mumwe munhu wekuti anopinda murelationship but mwoyo wake uchiri kufunga x zvinhu zvese achiri kungofunga x, ari kungopindawo zvake kungotiwo awanika kamwewo kangonziwo munhu anomutonotsa hana yake. But I guess I don't know, because anyway, like I'm not like
married, and I don't know what it is in a marital situation. Ipo paipe panonzi vanhu vanyama imwe, does it imply kuti vanyama imwe pamafoni? I don't know. Hayi, handiti kuti vanhu vari married ka havafaniri kutomboita ma-issues panhau yemafoni. Vanofanira kutobatirana mafoni. Vanofanira kubatirana mafoni handiti ka, but because honestly, I'll tell you something. The other time with my girlfriend, just a girlfriend, first time akabata phone yangu, and then avangosanganawo neimwe picture. In fact, asangana nenhamba, anosangana nepicture. And then look, zvakaitika manje ndezvekuti ndosimbobirwa, pane nguva yandombobirwa mafoni. And that time I lost a phone, and then that process I could retrieve my numbers. I retrieved the phone numbers and all that. So we have a sweetheart. You see, I could retrieve my old numbers. And then current bay nandakam safer in the old, so pakabiwa phone yenge set ya backup up. So yakabveyo yakatonyora zita rake riri pachitu. And then and you know what, relationship onenge wakatopindawo uchida kuita munhu aripo, and that was the situation. I was caught like in a very difficult position yekuti chokwadika zvangoitikawo by ningirikini, and rakamboti zvinhu ndezvekudhara apa vanhu vasikana vacho manje anenge akutoita mhepo dzedu dzekutoti ndakuda nhamba ndakudaita sena. No, it's not even necessary. And then now zvatangira panyaya yekubatirana mafoni handitika. And then sezvinewo the other day ndangobatawo foni yake, and ndokuscrolla but you see, kana muchiri mukomana nemusikana I don't know kana vanhu varoranawo zvavo, but panobatwa foni even musina chinhu hana inorowa. Aminotichi asi zvinenge zvitongori nomo hazvona kungotowa hana inongorova so baby manje chini ndakanyatsoona kuti hana yarova apa munhu asisiri settled, and it kind of triggered that thing yekuda kuramba ndichisearcha kuti what could be in there. Honestly, my intentions were not to look for anything,